Kweduno mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rochi22 mwedzi uno waKakunguru. Tikutandano yadoka nyasi iri kusekesa wanhu. Mwonzora watiziwa pokare nomureketeri wawo. Witness Dube nyasi aburika ari kumusangano wezanu-PF wongo uri kuitiwa naMhanduwe uya iko kuCentenary. Ipapa nozuro chaiye akatonyora tsamba ari kupa kuti bato raoro wanhu waro wakanzi wagounze mapepa kudare musondo rinoteerari zvichienda zvakadano asi nyasi abva aburika atoreketa kuti pamberi nozanu-PF ahede mati mazviona baimi. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Ipapapa ndipo munotoona kuti idi rekai mogenotsvangirai agojiwa hache kana kuti areke kugoita chino musoro chaakabata chakapfuura chaakaita kare nokutoti fungai kuti wanhu wese iwawawa wese nana komichi nana iwo ana gutu wese wakomana pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe hedu takaringa kunoita tsvimbo nodohwe. Nyasi waMhanduwe waita rari yawo kudunhu roMational and Central kuCentenary. Ikoko ndipo wagoburitsa wamwe wanhu wakabva kwaMwonzora waye ana Chebundo nowamwe wakadando wese wari kuuya koita pamberi nezanu-PF wachinzi kwai wabenhuka kwairi 10 years for ED pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tigoramba hedu takaona ipapa Witness Dube ndiko anga ari ikweyo. Ipapa wabva watoreketa wakatoti aiwa bato redu rozanu-PF riri kugoburitsa bagwaro rinochokuita nozosarudzo rinonzi election manifesto pachirungu. Kwaiti kuburitsa bagwendo huno waribe chokuburitsa waribe kana chibodzi wobva watoti aiwaba tikuita bazvokuburitsa ndipo munotoona kuti hwendo huno wakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tigoramba hedu takaringa kwazvinoenda. Takaringana nozvoraridzo zanu-PF dzi ipapa matoona nyasi wanga waripo kare kuita zvibodzi zvawakaita mazuva apfuura ese kuti munhu wese asvika achindodzikira mubhazi obva atopuwa huku dzache kahuku kokudya kori mubhokisiko kochicken rice pavodzipo nodhiringi rache obva anzi norofu rochingwa rakanyoriwa kuti pamberi naMhanduwe hei wakomana wakuru wano mari yakarepa awa yokuti watsvake rutsigiro kudari asi kuti wanhu waboye chokudya zviri kunetsa kuti wanhu waboye mishonga aiwa mari iyo iripoba kuti motika chaidzo dziite zvisvinu mari yacho iripoba migwagwa mari yacho iripoba asi yawo iyoyi aiwa inosaikaba pakaita kunyangariwa wakomana. Rekai tirambe hedu takaringa kwazvinoenda. Wozeki waenderera mberi izvezvi nokuburitsa kwawo masoko yawo okuti aiwaba tinomanikidziwa kuti tiite zvokuburitsa gwaro rovhavhoti rinokwanisa kupepetiwa pokare rakanhadziwa riri muExcel pakaita kunyangariwa chaiko wakomanaka. Rekai tione kuti zvinosvika papi asi tiri kufara hedu kuti wopachedu wakagoti aiwaba tiri kugochema nokutoti zvese zvokuri penengura tinazvo zvinokunda zvozeki. Rekai tione kuti vanosvika papi naro. Ticharamba hedu takandoringa kuti zvinenge zvienda nokupi. Sarudzo dzogore rino dzakaita kunyangara wakomana. Ipapa kuno mumwe anga akazvimirira ega nekuguta roBulawayo abva ati ndichada zvokupinda musarudzo asi pamberi naRajimodhi pakaita kuoma wendo huno ndipo tinoona zvese zvinosekesa zvinosuvisa zvese tinozviona ipapo asi rekai tirambe takaisa dziso pamuroyi kuti zvirambe zvakaita kunaka. Wopachedu wari kukurudzira kuti wayese vanozvikona aiwa kana maenda mapedza kuvhota mukirai moende kovhota musi wamavhota ebvai makwira bhazi kana kukwira dzimotika dzenyu moenda kumaruwa koona ikoko kuti zviri kutekedziwa sei zvosarudzozvo. Taramba kuzochema nevanenge vari kumaruwa nokuti vari kumaruwa vanenge vachitoshawo pokare kuti vanovhiringiwa kana kupisirwa dzimba. Mune imwe nyaya kwai Mutumbi waiwo muchakabvu bambo Ezekeri handina wangu Guti kwai wasvika muguta roHarare nyasi tatosamisika kutoti kana iye akamboita mukwambo waMugabeyu simba chikore kwai anga atoriko iko kwaakamirira kutambira Mutumbiyu. Unobva waita kusaya kuti aboyei. Heno rekai tirambe takaringa. Wana mambo machifi akuda kutonetsa munyika medu muno
kwaipapo wagototanga utochemera utoti wari kudawo mapasipoti matsvuku anopuwa vanhu vakakosha womunyika imi kaimi rekai tione kuti zvinosvika papi. Motika dzishoma dziri kukwana zvavari kudazvo pokare ukuendesewa vana wapwere wavo kuzvikoro kushoma, ipapo wakutoda nomapasipoti ekuti wakapinda pazambuko wanobvunziwa kuti mbani auya noi kana chii, wanondoti zvinhu zvangu zvizvo wobva wapfuura wari pekusechiwa. Imi kaimi rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoenda. Tikaenda kumataraudzi mhosva ipapa waya wakasungiwa nyaya yoe-creator kwai warambiwa bhero nyasi wagonzi wanokona kutiza heno rekai tirambe takaringa. Ipapa tiribe kunyepiwa kuti nomaridzo dzati dzaboyeka chereka nori zviri kudini, rekai tigoramba takaringa edu kwazvinenge zvichienda. Bhazi rinoringa nozvomigwagwa nokutekedzerwa kwezvinhu ranyora tsamba rakabatana noguta roHarare pabodzipo nowakuru wehurumende wodunhu roHarare wachiti iwo kwai vanhu vese wanoita zvokuisa zvishambadzi mabillboard pachirungu kwai wanofanira kuti wabenhuke kuguta roHarare wakumbirepo kare. Ipapa kuhwadziwa basi kuti zvishambadzizvo zviri kuisiwa zvichireketa zvinhu zvechokwadi zviri kuitika munyika. Rekai tione kuti zvinopera sei, asi zvakaita kunyangariwa. Ipapa rekai tiringe dzomutambo. Nyasi green fuero yaja chikwata chodynamo dimbare kwai mamiliyoni manomwe ari kuchema hwendo huno wakomana, pakaita kunyangariwa. Yadha ikadyiwa nokabodzi kututatu nochicken in. Cranborn yadyiwa pokare nongezi nokabodzi. Ipapa Bulawayo Chiefs yadyiwa noherentals nokabodzi notuiri. Kepekepe yaramba kudyiwa ikaita kabodzi notriangle. Zuva ramangwana Highlanders Boso inenge iri kutatsurana naiyo Manika Diamonds. Shisham inenge iri kuringana usu nousu no Black Rhinos chauya chipembere. Ipapa Simba Bowler inenge iri kusimbisana no ZPC Kariba kumagetsi kukariba rekai tione kuti zvinobudika sei. Ipapo takadaro Hwange wakomana wamarasha kwai wanenge wakaita kuhwapurirana no FC Platinum pamutambo wavo zuva ramangwana. Chakunyepai kuti wanenge wazotamba sei iwo musi womuvhuro. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Nyasi tiri kubenuka kumakuno yano. Tiri kufara kuti kuMalawi akamboita muChina uya akazosungiwa nonyaya yekuti anga ari kubuditsa mafirimu wapwere ariwo chisadura ganda kwaipapa apuwa mutongo, asi tiri kuhwadziwa kuti kwai andopuwa gore ribodzi basi bvanza areke kugobenuka munyika yeMalawi iyo. Tahwadziwa taitofunga kuti wachaita kupashanura makore yacho kuita ekuponda chaiko, wachibva waita kutaya ki yacho apinde mujeri ari medu, tichibva tamuratidza kuti aiwa kwedu ino tinoita kuita zvazvino. Rekai tione kuti zvinopera sei. Nyika yeGhana yaita kudadisa kureketa kwaNyasi wagotoreketa kuti vanhu vese vanoda kuzviongorora chirwere choshuramatongo HIV wakukwanisa kuzviitira kudzimba dzavo. Wanondoenda undopuwa kokuita kuzviongororako testing kit pachirungu, wobva waenda kumba kwakuzviitira wobva azvizira kuti ndinacho kana ndiribe egani paribe kana mumwe. Izvi zvinokona kupinda unaka izvi. Rekai tigoramba tikaringa dzomutambo. Tiri kufara kuti Faith Kipyegon kwaipapa apinda pokare akagoitsa pokare imwe inonzi world record yekuti ndiye amhanyitsa kudarika vamwe vese pasi rese kubvira pane inonzi women's mile. Toramba tichitenda ipapo. Tiri kuti makorokoto wari kuzviitira kuDiamond League. Ipapo pokare Nyasi mitambo yobhora yopasi rese yevanhukadzi iri kutambiwa kuAustralia, New Zealand. Ipapa Nyasi Zambia yapuwa 5 noJapan. Pakaita kunyangariwa. Iyo idibe kana kabodzi kana komatanda nyadzi yakasaya, asi tiri kutenda nekuti ndoko kutanda kawo kuenda kumitambo yepasi rese. Wokwedu wakanyadzisiwa wakabva zvarambidziwa naiwo. Wakomana rekai tirambe hedu tichivaroera manja kuti aiwa kufunda bakani ndo zvazvinoita. Tiri paMabuja sondo rino tavhara isu. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.